Zita rangu ndinonzi Tichaona Karumazondo, MP for Maramba Pfungwe constituency. Patakamira pano panonzi paBangari. Chivakwa chiri kumushure kwangu ikliniki yatiri kuvaka pano. Vabereki vanogara kuno vanga vachifamba about 18 kilometers kuti vaende kune chipatara. Saka tavaona kuti kazhinji ana mai anenge akazvitakura kuti vaende kuchipatara kure, nevamwe vanenge varwara kuno kunonetsa nenyaya yemarariya kuti vaende kukliniki kure. So chikoro tine chikoro chiri padhuze panapa, vana vechikoro vanoda kliniki padhuze zvakare. So takaona zvakakodzera kuti mari yatakapiwa neCDF nehurumende tigone kuvaka kliniki kuno kuti vanhu varerukirwe. Kliniki inonzi Bangari Clinic. Tirikutarira kuti kliniki haifanira kutora 6 months, inofanira kunge yapera kuvakwa kliniki. Nokuti imwe metiri yacho yese iripo, kwangosara zvimwe zvishoma zvokuti basa ripedzese. Iri munzvimbo maChief Chinhanga ndomairi.